Tiri kusangana pano padande mutande reSly Media TV. Zita ndinonzi Sylvester Tufumane kanoti simbi yebasa. Ndoda kutanga nekukutendai nekusubscribe kwamuri kuita iye zvinezvi mu 340 zvinorambwa nemwana womuroi chete. Panenge pashandwa kuona vanhu vachikuteera mwedzi nemwedzi, zuva nezuva, svondo nesvondo vachiti aiwa kapeji aka ndakafarira. Vanokufarira chiko panonzi pagoa.com nekuti dzatinofambira panapa aiwaka dziri kupinda muhana dzevazhinji dzichiita kuti vanhu vave neruzivo rwezvimwe zvinhu zvavanga vasingazive. Patinopinda mumatare pane chekuziva, patinoita mainterviews kunyange nevasikana chaivo vanotengesa bonde pane chimwe chinhu chaunodzidza. Patinopinda mumatare madzishe achitonga pane mumwe munhu anotaura kuti takanga tisingazvizive kuti nyika ino inogadziriswa nemadzishe vachiedza kuumbiridza society yatigere. Zvakawanda zvinoita kuti usubscribe pano paSly Media TV nekuti tinokuinzirai zvinhu zvakasiyana siyana. Mukusiyana kwazvo chirega kuti kana kuchiitwa zvimwe zvausingafarire woti zvaitirwei, nekuti hakuna DSTV inoratidza chinhu chimwe chete. Kana iri DSTV yemasports icharatidza rugby, igoratidza soka, igoratidza tennis, igoratidza mabhiza, zvinhu zvakasiyana siyana ese achinzi masports. Zviri kureva kuti kana iwe usingafarire kumujaho wemabhiza haungati veSly Media TV chiregerai kuburitsa mabhiza nekuti iwe hawafarire. Kana usingafarire kuti aiwa taburitsireiwo vasikana vanotengesa bonde vachitaura nyaya dzavo dzingave vachinyadzisira kana kuti vachiita seise, woti zvaipirei. Aiwaka inei haizi Christian channel. Panapa tinokumba dzese, ndosaka titi ngatidzifambire nokuti tinofambira nyaya dzakasiyana siyana. Tiri kufambira nyaya ine ipart 2 yenyaya yaitirai Nyatsungo, mwana akadisappear aine 9 years kumuzvezve kuvillage 9 kukadoma uko. Mushure mekunge ashayikwa vakashedzera vakakwira makomo vakazunza makwenzi vakararisa huswa vachiedza kutsvaka kuti mwana wavo vangamuwane sei, asi hapana chakabuda. Kusvika izvezvi paane makore anokwana kuita iwo 12. Vagara vakavarairwa zvavo. Pane rimwe dare rakazobuda ichitaura kuti mwana wemupenyu ari kushandiswa agere muhozi, kutaura kudai izvi atotsvukuruka akuita kunge murungu. Izvozvo zvakanzikanwa. Munhu achibva apuwa nguva yekuti aite dare vesekuru nepfura. Vadaro vaita dare ravo vakateya vakadhura kuti ane mwana ataure ega, auye naye pamba panapa achifamba mupenyu nekuti achiri mupenyu ari kutodya sadza. Aiwa mufungo wenharaunda yevanhu vakaona vhidhiyo yedu yekutanga vese vakabuda vakati aiwa toda kuona mwana achibuda nekuti kushayikwa kwake kwakatishungurudza sevillage. Tikaita mazuva takabatana tichitsvaga. Nyaya iyoyo haisi yekutamba nayo, inyaya ine mibvunzo yakawanda. Isusu sevanhu vanoti vakanzwa guhwa tinomhanya takaenda ikoko taikoko. Mhuri yakazotiteera mumashure pasina chabuda nekukasika vakati takamirira dare iri rakaitwa nasekuru nepfura. Isusu tiri kuda kuti timbofamba kune vamwewo tichinzwa kuti nyaya yakataurika yekuti mupenyu ichokwadi here, hapana watiri kuti ane mhosva. Saka tiri kufamba izvezvi tiri papart 2 takupinda mudare ratateguru Mariga Zhuru kuti vatitaurire kuti nyaya yaitirai vari kuiona sei, chii chakaitika kubva paakashayikwa makore 12 apfuura. Mupenyu here kana kuti ane paari, kana pane paari abude, kana akatsakatika mapfupa ake vagone kuaona kuti pave neclosure panyaya iyi. Ndosaka tiri kudzifambira. Madzimambo enyika ino akatendwa nehurumende anotendera kuti mhuri kana ichinge yasangana nezvinhu zvainenge yasangana nazvo, zvakasangana neurombwa, zvakasangana nekuroyiwa, zvakasangana nekupumana zvinhu zvakasiyana siyana, vanotenderwa kuti vafambe vaende kun'anga dzakasiyana siyana kuti vagozoona kuti chokwadi ndechipi. Kunyange Bhaibheri rinotaurawo kuti whose report do you believe? Whose report are you going to believe? Takabva kwatateguru Simango Mayera, iye zvinezvi tiri patateguru Mariga Zhuru. Ndo pataakuda kuti tipinde mudare kuti vatitaurire kuti chii chakaitika kuupenyu waitirai Nyatsungo. Ngatipindei tisangane natateguru Mariga Zhuru. Tinotenda. Yo mzukuru. Aiwa, manake. Ndizindi. Yaridza uwe. Zvakanaka mzukuru wangu. Matambudziko auya nemhuri. Ichokwadi. Tinotenda. Zvakanaka mzukuru. Kazi waiwa zukuru wangu. Munzi rakanzire matunhu rinobviwa. Rema. Zvakanaka vazukuru wangu. Aiwa harina hazvo chakashata. Ndinokutendai vazukuru kutsika mukati medare.
kuti mugone kutsvaka kupema kubatsiridzika kuti nzira yeupenyu ikwanise kuenda mberi mune zvakanaka. Rakanaka vazukuru vangu, tino here upoinzo zvakanaka. Zvakanaka muzukuru wangu, handina ramaipe rakakura randoda kukurukura nemi, asi ndoda kuti muteerere vazukuru kugara kweupenyu nemukurarama. Ndaona matumhaira kuuya kupinda mukati medare rangu rino, asi shure kwenyu kune chapuripuri ari kutevera zvishoma nezvishoma, ari kufamba achidzima tsoka dzenyu. Kureva kuti ndaona sumbu redare richinonosungwa rumbu pakati pekurarama kweupenyu. Zvinova zviri zvinhu zviri mukati menjere dzenyu kumirangariro yose yatingarangarire nekutarira kwatiri kubva pamwe nekwatiri kuenda, tichitsvaga nzira inoburitsira chinhu chakanaka pakati pedu kumazwa atinoramba tichinzwa mukurarama, anova ari mazwa anogara muchipfuva medu, tisingazive kuti anogona kuputsikira sei pasi, anoparadzwa sei kana kuti anofamba zvakaita sei. Handiti unondinzwa mazwa andotaura? hatinozvinzwawo sekuru. Nhau huru iripo pakati penyu, ndaona misodzi ichiramba ichisvimwa pamusoro pekurarama kweupenyu nenhau yekuti kune ronda riri pakati pemwoyo yenyu vazukuru, asi ronda iri rinoramba richidzimbirwa misi imwe neimwe mukurarama kwenyu kweupenyu. Kunoita kuti misodzi yenyu isadzime pamatama sekusvimha kwamakaita misodzi pekutanga, asi takatarira mberi kwatiri kuenda tinoramba tiri mudzodzo namo namatambudziko, nekuti ndatarisa guruva ari kuteera pakati penyu ane gwaro ramazwi andaona achiputsirwa pasi pamusoro pozvose zvatinenge tichiita mukurarama. Ndinopanzwisisa muzukuru? Ichokwadi vasekuru. Naona kusvima kwenyu kwemusodzi, manga muchisvima musodzi muchichema mupwere kuchema budzi randaona riri pakati pechapuripuri, asi ndaramba ndakatarisa muzukuru, zvine bipi zvine shura zvine shiripiti pakati pekugara kweupenyu nepakurarama. Kuvaonesi kana kuvatauriri vanokutaurirai muupenyu kuti aiwa hongu mazviro kwazvo muzukuru uri kuti ndakashaya mupwere ndamuona achirarama, kureva kuti mazwa aya anenge vachiataura, asi kuti azoburitsirwa kwaari kurarama kwacho muzive kuti chii chiripo chiri kunonoitwa ndechipi. Dare iri ndariona richiverengwa muzukuru, richiverengwa saizvozvo, asi nhau yedare nemadzitateguru angu pakati pekurarama kweupenyu, zvichireva kuti upenyu hwemunhu nehutano hwemunhu, kuropa rake nekwaari hazvichaverengwa sekuti inzira ine mweya wekumbumbunyidzwa kubva kuvashakabvu, asi mhepo yekurarama kweupenyu hwemweya wake uchishandiswa. Ndo kurarama kunoita mupenyu achirarama achiverengedzwa kutsamba nenzira iyi yakadaro, kunzwa vanhu vachitaura mazwi aya pakati peupenyu wenyu muzukuru. Handitopanzwisisa? Nozvinzwa sekuru. Wateerera mazwi andataura here muzukuru? Nozvinzwa sekuru. Zvine dare nekumisikidzwa kune nhau nechimisikidzo chiri pakati penyu. Ndiri kutaura kuti kuhondo iripo yekurarama kukutaiwa mwana wakambumbunyidzwa utano neupenyu pakati pekurarama kweupenyu akanonoitwa zvaakaitwa, asi ndinotaura kuti munhu akaparara, asi mukuparara kwake njere dzake, ropa rake nemweya weirarama nawo uri kushandiswa chiri chinhu chinorarama semunhu. Handiri mapanzwisisa nhau yandotaura? Asi kuti iye mupenyu anofamba anorarama anodya rinopisa handina kuona zvakadaro, asi munhu wakaparadzwa, asi mweya wake ndo uri kushandiswa semunhu, sekuti vakateketererwa muzvinhu zvakanga zviripo dzinova dziri tsupa dzekuti tekatarisira kuwana goho neurimi hwakawanda, asi tichishandisa ropa risiri riro. Kuvanhu vakabata mabasa aya, handitopanzwisisa. Saka anotaura kuti ari kurarama, kureva kuti ari kurarama, asi ari kurarama chiri chinhu, chiri chiro, kureva kuti chaachikwambo. Kana mufananidzo wake mumvuri wake wacho makauona, hamutouziva kuti ndiye here, kana kuti uchazova munhu unorarama here, uchiita kuti tizorarama tichigarisana. Munonzwa vazukuru? Dare riri kutaura mazwi aya richidaro pakati pazvo kugara kweupenyu nekurarama, sekuti wakaipa uno uchenjeri huripo pakati pekugara kweupenyu nekurarama, sekuti haana kungobatwa wobva achengetwa achitopiwa chekudya achiitirwa zvose, akatopfuudzwa upenyu hwake kwakatorwa zveidiwa zvakasevenzeswa. Handiti mapanzwisisa? Kureva kuti chikwambo ichi chinorarama chiri iye. Kureva kuti kana kwamunoudzwa kumapostori kana kumadziteteguru mapinda mudare saizvozvi, munonzi ndaona mwana wenyu achishandiswa, akagadzikwa muchitura, ari muchitura ari kushandiswa.
handiti mapanzwisisa. Yes, Imovha yes, mamuti yes. zvaari pamwe ndo zvaari mukurarama kweupenyu. Mishonga iri kushandiswa ine ropa remupwere uyu nemweya wake wekugara kwekufema nekurarama uri kushandiswa sekuti teiti tinoda upfumi nekurarama kwakanaka kune goho rezvirimwa zvedu. Handiti wapanzwisisa muzukuru wangu. Saka dare riri kutaura richidaro kuti nhau yenyu muchiiwana kuti ibude zvakanaka zvisina bopoto kana kuripisana kana kudii mberi kwekugara kweupenyu nemukurarama muzukuru, ungaitirwe mhiko yekuti mbeu yako kwayakanonowira ikoko inyuke ibude chionekwe nemunhu wose kuti kune zvakaitwa kubva apa, kureva kuti hondo iyoyo nemhepo iyoyo inozoita kuti vauye koripa mumusha mako kana kuti muzoyanana uchiziva kuti ndivava. Kana uchitaiwa hondo yacho sengozi yanyuka mumusha mavo ndandiwo wakapara mhaka zvinoperera ikoko, iwe ndiwe unenge waakusarudza. Ndo zvinoita kuti nyaya yako ifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Kugara pasi, kuungana muchiti tiroda kubudisa munhu mupenyu unorarama unoita izvi nezvizvi muzukuru, nhau yenyu haisvike kwairi kuenda nenhau yekuti munenge makagarwa kudhara. Ende wakanzwa achiti torai pamamuwana, kureva kuti anenge achiziva kuti dende rangu kana kuti chikwambo changu ndichachiti suduruka, chobva chasuduruka mobva matsvaga mwana momushaya. Mapara mhaka sekuti munenge manongedza zvinhu zvisingazobuditsira. Asi dare riri kutaura nhau yekuti kutomutsirwa mhepo iyoyo, kuti wakatsakarika tisina kuziva kana kuona kuti vatorwa nei, chapuripuri chipi chamutora achiitei, kwaakapararira kana kutsakarikira mumaoko mevakabata ropa rake, anyuke vauye vazotaurira wega nhau dzavo pachena, kureva kuti akumuka iri ngozi. Zvinoita kuti nyaya yenyu imire, nhau yenyu ifambe zvakanaka, nhau yenyu mukwanise kuihwina, muonesere chinhu chiripo. Handiti ndamakamunzwa achiti pindai mumutore munhu wacho, anenge achizviziva kuti chandiri kushandisa ibvuribvuri remwana uyu nemweya wake, hawafe wakabata gumbo rake kana musoro wake kana nzeve yake. Nekuti kune uchenjeri unenge uripo webvuribvuri ravanenge vachishandisa rekupiringisha chose nekudzimura pamwe nekuvhara zviri pakati peupenyu zvisingade nhano dzekurarama kuti dzifambe zvakanaka. Muri kunzwa nawenyu? Kureva kuti mafamba nekuapostori nekupi nekupi anenge achingonzi ariko, asi nhau huru yavanofanira kutarisa nekupatsanura kuti ariko ari kurarama, ari kufamba achidya rinopisa here, kana kuti imweya wake uri kushandiswa saiye achiteketererwa, kutorwa zanja rake ropfumbatiswa makwenzi emishonga yekunokora mbesa dzevanhu vachiti tiuwane goho rakakura nekuchengetedza zvinhu zvedu. Ndonyaya iripo apa, nezvavakanga vachishuvira kuda kuitawo sevanhu vanoonekwawo tovawo tine upfumi. Handiti takatoti wotavanawo chigayo kana chingoro chemoto tinoti upenyu hwaakufamba. Kureva kuti kune zveitarisirwa nevanhu pamusoro pekugara kweupenyu nepakurarama. Asi dare riri pakati pazvo nderekuti nzira yedu ifambe zvakanaka muzukuru, rinoitwa sekuita uku kwandiri kutaura uku, kunoita kuti nyaya yenyu igozokubuditsirai nzira yechinhu chakanaka. Asi tisina kudaro kuti musvike pamuri kuda kuenda pane shungu dzenyu, hamukwanisi kusvika vazukuru. Nenhau yekuti vakaipa vakatokutangirai kare, vakatungamira kare. Pose peteita mhiko dzedu tichiita zvese zveteita kuapostori, tichiita zveteita, hakuna chinhu cheibuda, tsanangudzo teidzinzwa, asi kuti tisvike kuti nyaya yacho ichibuda zvakanaka, ndopanga pane makakatidzano papi ipapo. Asi dare rati nditaure mazwi ndichidaro, sekuti munhu ari kushandiswa, sekuti mweya wake neropa rake rakatorwa ndo munhu wacho. Saka anonzi munhu ari kusevenzeswa, asi ari muchidziyo chaakateketererwa muhomwe yaari kugara, zvichireva kuti mitende yatinenge tichitaura kuti tsupa dzemashava kuti takanga tichitsvaka goho, madivisi akanga ateketererwa, asi achishanda nekufema nekurarama semunhu mupenyu, sekuti njere neropa zvinenge zvatorwa nekuteketererwa pamusoro pezvinhu izvozvo kuti zvifambe zvakadaro. Andowapanzwisisa muzukuru? Panonzwika sekuru. Zvinoita kuti dare redu rigone kutiitira zvakanaka, tigone kuzarurirwa, nzira yedu igone kufamba. Zvine mwaka wekutsvaka nekutsvaka kwatakanga taita tichipfuudza, kureva kuti mutumbi wose wakanga usina basa, asi chisina kutsvakwa kunguva nekumazuva iyayo
ndichokuti dei taona zvedu kana mutumbi wacho kuti uyu uri apa tauradza. Asi vakada kuhwiga mutumbi uyu, kuhwiga umbo watora zvavakada kunge vatora vachinonoshandisa mberi, wambumbunyidza upenyu hwavo. Saka vanotaura ndesaka vachitaura vachiti aripo, ndamweya wake ndouri kushandiswa neropa rani rake. Asi mutumbi uyu unokwa wakatotsakarira, wakatonofutsirwa kuti zvisaonekwe kana kuziikana kuti zvakanonofamba sei. Ndazvavanenge vachida paari vakanga vakatora vakanoenda kwavakaenda, zvakagadzirwa magadzirirwo azvakaita, zvakaita kuti nzira itiitire zvakanaka. Handina mapanzwisisa. Dare randikutaura riri rakatofambirwa kwese kunana gokoko kwakasvikwa. Mhepo iyi yakatofambirwa kutsipika nekutsirika mhepo iyi kuti isatevere. Ndamunhu akaita ruchiwa nechinhu chisiri chake, asingaverengwe machiri. Handina mapanzwisisa. Saka dare riri kutaura mazwa aya richidaro. Saka ndokuti nzira enyu igone kubuda vazukuru pamwe nekugadzirisika kuti dare redu rifambe zvakanaka. Singaziva kuti manditeerera here nekundinzwisisa pamazwa andataura. Tupanzwa sekuru. Mune remabvunzo here amunoda kubvunza neramusina kunzwisisa kuti rareva kuti kudii, kuti ndigone kutsanangudzirai kuti nzira yenyu igone kufamba zvakanaka vazukuru vangu. Ndipana nekubvunza here. Ndinangu handina kubvunza sekuru, asi sekuya kwataita kudai tongochema kuti ema agone kutitungamirirawo tigone kuzorora. Uzi mwoyo wedu nekushushikana, hatina kana zororo patiri. Hapana chatiri kufamba tichiona chinoonekwa kuti chabuda zveshuwa pano. Kukumbira kuti titungamirirewo. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndisaka vanzwa ndareva nekutaura uku kune kukurukura kwemazwi aya nedare iri pakati peupenyu, kuti nzira yedu tuone kuti tingapatsanurirwe sei kuti zvinhu zvitiitire zvakanaka. Ndinokugadzirirai ndima nedare nemhiko inobuditsira nzira yedu kuti nyaya itiitire zvakanaka. Ndamhepo iyi muripuri iyi yakanonopotera kumusha kwazvakaitika kuvana veko, vachizotaura kuti ndini ningi nditakurei kupa makandiisa mundiendesere uku. Zvane nzira yekuti kana nemi mapfupa yacho muchayaona. Ndane kufamba kwavari kuita kugezera mushonga nekutsipika kuti tisangane nerimi nezvibvuri-bvuri zvokuti kwatinenge tichienda kunonobatsiridzwa nzira dzacho dzinozongopedzisira dzakamuka tisisaziva kuti ko taapapi, tiri kuenda kupi, tichienda kupi. Nenhavo yekuti kune hondo kutsirika munokuziva here vazukuru. Kuri munhu anototsipika nekutotsirika kuti nyaya idzi hadzifani kubuda. Kunzwa dzakutaurika so nekubuda kwadziri kuita uku kureva kuti mweya wemushakabvu unenge waakupupa nekumbumpunyidzwa kwavo unenge uchida kuti uonekwe pauri, asi pane paakuda kutsvagwa nzira yekuti usvike ipapa sekuti unenge wakatsipikwa. Uri kunzwa nawo yandiri kutaura? Saka inzira yekuti kana tati handei mumusha taakuda kuenda kunongedzerwa kunzi mapfupa ari apa, irwendo mutambo wazukuru, nenhavo yekuti kuitwa kwazvakaitwa nekutsipikwa muzukuru chinoraswa neumbowo hwacho nekugezererwa nemushonga hazviitirwe pedyo. Zvinotoendeswa kure kune nzendo nenzira dzakawanzika, woita zvese zvikaranga zvavanoita ikoko nekugezerera mishonga nembatya dzawakapfeka wosunura wosiya ikoko, wopfeka dzimwe mbatya wachitaura kuti mhepo haufani kunditeera. Ita zvandiri kuda kuti uita, asi usandiite sei? Usanditeere. Saka vari kutaura vachiti ariko ari kurarama. Aiwa ichokwadi, asi pavari kufanira kutarisa ndepekuti munhu here ari kufamba achidya rinopisa kana kudii, sekupihwa kwandaita inini nedare kuti handina kuona achirarama nekuti mapfupa ake ndaona avete, asi njere dzake nezvizimba zvakatorwa paropa rake zvakanonosevenzeswa ndozviri kutaurwa kunzi ariko, asi chachimwe chinhu chakanga chichipa upenyu nenhaka yepfuma kune mumwe munhu anga achiti urimi hwangu huoneke ndikwanise kuenda mberi, asi achishandisa ropa risiri rani. Saka nekuda kwekutsipikwa kwemhepo iyi yakambonyararwa, takazvikanganwa, tambozvinzwa vazvaita sezvapfuura, takatoita hanganwira nazvo, asi zvinongonyuka sokungotaurwa nemunhu anongerekana akungozvitaura, mumwe akungerekana akuzvitaura. Kuda kuti mhepo iyi iri kuda kusumuka, asi inoda kusimbiswa nekusimbaradzwa nemi kubatsiridza kuti chitumbuke zvakanaka, towana gwara rekuti tikwanise kuenda mberi. Ndanzira yekuda kuti tizoti tiri kutsvaka ichi nechichi,
tinopoterera tichipoterera tichienda nekure kuti tizosvika patoda kusvika apa tinosvika vamwe taakukundikana. Ndaanoita izvi anozvivhara. Ndaimhaka kaidzi. Ndizvozvo. Wanzwa muzukuru? Imhaka dokunzi akaita urwere obva anzi aparara zvakanaka, akanzi ashayikwa. Imhaka dzokuti kana kuzvitorongo anoenda. Ndaimhaka yakakura yaakaita ipi? Handiri wapanzwisisa. Saka haitarisire mhaka yekuti inofanira kutaurika nekubuda saizvozvo vanoda kuzvivanziridza nekuzvichengetedzawo wachizvivhara, asi vane basa rawakabata risina kuita zvakaita sei zvakanaka. Pawakanga wafambawo waudzwawo vakati vanozvikwanisa kuzviita vawazvizazisa. Saka wanotofamba kwekutotsvaka makwenzi ndomushonga wokuzvidzivirira, kufuratidza nemhepo yekuti chakashata chinofanira kudzokera mumusha mako, hachifaniri kuenda kwavari vachiita mhaka dzipi idzodzo. Saka dare iri rinoda kuitwa sekutaura kwandaitawo kwavazukuru kuti rigone kuenzaniswa nhau dzenyu dzifambe zvakaita sei zvakanaka. Anotenda kuti atsika mumusha akuti ndakuenda kupatsanura nhau yechimukuyu chandiri kutaura chandakaona. Ane zvinhu zviviri zvitatu zvaanotora, asi muhomwe yakagara mweya wotaura kuti munhu andotaura ndeupi. Handitowapanzwisisa muzukuru. Asi nhau yakanaka ndeyekuti mhodzi iyi kwairi inofanira kubuda yoonekwa yoga kuti mbesa iyi yabuda apa. Toita kuti tifambidzane zvakanaka, zvisiri zvekuita setabatana huro kana kukwikiritsana vazukuru. Handiti zvinhu hazvidi kupomerwa kana kupumpunyidzirwa. Zvako zvinofanira kuuya pauri sekuti ndezvako. Dare rinotaura mazuva aya richidaro. Mune pamwe pamunoda kubvunza kana pamunopesana neni mukutaura here vazukuru? Patinopesana nedare ravasekuru hapana zvapo. Patinopesana nedare ravasekuru hapana, asi chikumbiro chedu chachicho chekuti titanga tabatsirwawo mhepo iyi yagona kusimuka zvine simba. Ava vanenge vakatsipika mhepo yacho isarambe yakangotsipika kudaro, nekuti vamwe mazuva upenyu hunonetsa. Vanhu vanosvika pakuparara nhanyaya dzisina kumbobuda mukore uno. Ichokwadi. Nekuti makore acho awanda 12 pasina kana nhau yambobuda inohwisisika. Ndasaka wanzwa ndataura kuti pamwaka wese wauri kutaura uyu uri kutaura kuti munhu akaita izvi anenge akangogara chete achiti kana iri mhaka inouya kuzondibata anenge achitomhanya-mhanya achitogadzirisa kuti zvisabude. Ende kwaanenge achiendawo mhepo yengozi iyi kuti ichazonetsa mumusha anenge achiinzwa, asi anenge achitsipika-tsipika achiwedzera makore yake ekurarama achiita sezvinhu zvake zviri kuenda mberi achitsipika-tsipika. Ndo maitiro aari kuzviita. Ndamwaka wese uyu anenge asina kungogara kwaari kuenda anenge achitoudzwa kunzi imi nyaya iyi mune ropa kamumusha umu, mune ropa iri ndaona ranetsa iri. Saka anenge achitotsvakawo kutoti ndoita sei kuti ndirarame zvakanaka, achitoendawo mumatare achitogara pasi achitogadzirirwa nhau dzipi, achitochekeredzwa mbudzi, achishambidzwa ropa rembudzi achidii kuti mhaka isasumuke uko, achitsipika achiwedzera mazuva yake ekuti ararame yaende mberi. Asi ane basa rakaomarara saizvozvo achiriita saizvo. Handiti harina chakashata muzukuru vangu. Dare randiti rinoita kuti muitirwe nhau dzenyu dzosumudzwa. Kana mati muri kuda kuti zveshuwa mupwere adzudze kwaakatambudzwa kusvika mukuparadzwa nekusevenzeswa kumwaka yese iyi, mati adzoke ikoko, hazvina chakashata vazukuru. Ndinokutaurirai kuti chandoda kuti munditsvakire, ndinoda kuti mutsvake mukombe unowawa, zviyo zvenyu zvishomanini. Handiti mapanzwisisa? Mukombe wenyu unowawa, zviyo zvishomanini, nerasha tsito yakangoraswa isina kana basa, kwokuti pamba pevanhu kungava kumarara kana kupi kwaunongonhonga rasha ritema rakangodzimwa, wonhonga rasha iroro, wotsvaga jira chero risiri rako kana rako asi rakasakara, chiri chikorobho ramunoti pfebve, risina basa reri chamunoti chajina basa, pfebve wonditsvakira zvinhu izvozvo muzukuru. Handiti ndokumutsira hondo iyi yodzokera kwairi kunonobva. Handiti kureva kwokuti vanopfeka mapfebve ndowamunoti ndiwo marombe. Handiti ndowamunoti ndianofamba nerengenya. Handiti kureva kuti mhepo yeurombe, mweya wengozi
kana tichiusumudza unouya. Ndisaka muchinzi muchatandabotswa vamwe vachapfeka masaga kuroti zvinouya zvakadaro. Ndinozvipidigura kuno ndichizvidzorera futi zvakaita sei zvakadaro. Mukombe unovava ndichauputsira pasi uone zvatinenge taita, tamubatisa mwenje wekuti aende navo mberi. Handiti wapanzwisisa? Dei kuri kuti akaparara mutumbi wacho muchiti takaupfutsira apa, toenda parinda ipapo tomubatisa mapakatwa, toita zvatinoita zvoita kuti hondo inonorwiwa mberi. Manzwa kutaura kwangu vazukuru vangu? Kutaura tinokunzwa sekuru. Asi taitawo mubvunzo mukuru. Taitawo kubvunza sekuru. Pakuti mukombe unovava tiri vana vaduku tenge tisina kunzwisisa. Zvakanaka vazukuru vangu, muchakurukurirwa nembuya vachikuudza kuti munozvifambisa sei. Zvii zviri kudiwa kuti mugone kubatsiridzika. Handiti ndokugadzirirai kuti nhau dzedu dzitifambire zvakanaka. Ndinoda kusumudza hondo iyi. Ndiri kudaro nenhau yekuti vane kutsipikawo kwavo kwavakaita, vakakwidibira zvindiro pasi, vachiita zvavakanga vachiita kuchivanhu chavo, kunonogezera panopesana mugwagwa vasina kusimira, vachitsipika hondo idzi nekuti vapesane nematare aya, vachiti ndakusiya pano usarambe uchinditeera, asi zvandakuti uite ndozvaunofanira kuita, asi usingateerei inini. Kureva kuti pese pewaita matare aya tinoda kuti tigone kufumura mhiko idzi. Ndisaka ndati rasha rakarashanda rakaraswa, wakanga uri moto asi rakazova tsito, chakava chinhu chisina basa chakaraswa, asi wakatidzorera pachoto chinobata futi chii? Moto. Kureva kuti ndinoda kupfumbatisa muridzi moto wake waakadzima. Handimanzwisisa vazukuru vangu? Zvinoita kuti dare redu ritiitire zvakanaka, zvinoita kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka kana tichinge tatevedza kudaro. Ndo kumira kwenhau yenyu semapiwiro yandaiyaita mudare muzukuru wangu. Handiti sekukurukura kwakanga kuripo, ndaona njere dzenyu tichitenda kuti aiwa sekutaurirwa kwakweteitwa kunzi toda kumuona uriko, asi kumapatsi uriko nekuitirwa zvaakaitirwa kuti ndigone kutaura dare iri richidaro. Ndisaka wanzwa ndataura mazwapi iwayo kuti aiwa uchava munhu ba wose kufunga kwenyu kwamuri kuita kuti tichamuona munhu wakagara kunge zvandakaita izvi ndichitomuti yesi uri sei, kwete. Achava munhu wekuti tinokurukura naye kudaro. Handiti wapanzwisisa? Nemumvuri wake wacho uri kushandiswa kumunhu wakabvindikwa, unenge wakatotsvukuruka zvokuchiziva kuti chii, unogona kutotadza nekutoziva kana kuti chii, asi kuri kuchengetedzwa kwemweya neropa rakaitwa saizvozvo. Handiti dare rinokurukura mazwa aya richidaro. Ndokutaura kwaita dare rangu, nekuti mugone kugadzirwa kuti mukwanise kuenda mberi pazvinhu zviri kuda kubuditsirwa pakati peupenyu hwenyu. Zvakanaka muzukuru wangu. Pakuitika kwenyaya iyi nekupfuudzwa kwemwana uyu nevari kushandisa, munhu mumwe chete here akatora mwana uyu akamuuraya, kana kuti ane vaakatumawo kuti vanomuuraya vakazosvitsa mamwe mapatsi ake kana kuti nhengo dzemiri wake vachinopa munhu ari kuishandisa? Nzira iripo pakurarama kweupenyu. Dare iri ndati vakarigara pasi vakarirangana, kureva kwokuti hazviitwe nemunhu mumwe chete. Ndisaka vanzwa ndati vanotoifambira nyaya iyi vachitoigadzirisa sekuti kune zvanga zvakawimbiswa kubuda zvisina kuzobuda futi, asi waparadza chii? Zvireva kuti pakati pavo pane kakusawirirana karipo futi. Pane zvaifana kubuda kuti vawane pakuparara kwemunhu, asi zvisina kuzobuda kuzadzisika sezvipi? Sezvanga zvarongwa. Asi sezvinhu zvisingadzorereke kumashure kana kuchitaurika, zvinozoita kuti urambe wakashingirira uchiti denda zviwanza kuti zvisazikane. Nekuti newo nemhakawo. Ndakakuti ndoda musoro wemunhu muzukuru, ndokupa pfuma. Ndokugadzirira izvi nezvizvi woita pfuma. Unoutsvaga, wauwana, wosvika nawo kwandiri. Ndobva ndatousevenzesawo zvimwewo zvatiri kuda kutoti tiite. Pfuma iyeyo rega kuuya kwauri iwe waparadza munhu. Uchafamba here uchitaura kuti ndakaparadza munhu ndichida kuti ndipiwe pfuma nakupiwa? Unenge wako zvichengetedza. Ingori mhosva. Handiti wapanzwisisa? Saka dare iri rine vanhu vaviri vatatu, ndisaka ndati ngavanhonge pfebve, vanhonge tsito. Handiti wotsvaga mukombe unovava, wouya nezviyo. Kureva kuti mipanda mingani yandaverenga iyi muzukuru? Mina. Waona nhau dzacho?
tsvagi wevanhu vawana vanhu nemugadziri arichaita zvinhu izvi nekwezvaizosvitswa vakadaro. Saka ndati ndinoda kubatanidza zvinhu izvozvo, asi chimwe nechimwe chichinongwa apo ndobva ndagadzira nhau dzangu, ndosumudza nhau iyi. Ndoda kuti ibate wose wakaita nhau dzipi idzi. Ndinoda kuti mupwere uyu ataure kureva kuti aite mhepo inosumuka inotaura, inova ichinzonzi ngozi mwana wanhingi vari kutaura. Vatangire kutaura mumusha mavo. Ndavakatangira mumusha make uyu kubata mupwere kana yani, vanoti vari kutigadzirira, vari kutipomera. Ngazviitikire mumba mavo. Ndahuna paungagadzirirwe mhaka nemwana wako muzukuru. Chakana chaakubuda chichitaura chinenge chichitotaura. Pari kunzikwa tateguru. Kana eya azonge akutaura ikoko vachasvika sei kune ava, nekuti vanogona kuti akutaura ikoko vanoramba vachifamba futi. Nzira iripo muzukuru kusumudza hondo nekutaura. Kana yaakutaura ichitaura nhau yekumuonya akachitaura kuti handei kumba munonotaura zvamakaita sei zvamakandiita. Ndavanobvako vachitaurirana nyaya yekuti handei munonotaurirana muripe zvipere. Vanouya vane pfungwa dzekuti takasvika kunonokurukura tichanonoripana tichibva tapedza nhau, vasingazivi kuti kumberi kwenhau idzi kune matare emadzimosva anenge ariko, kuchivare chiripo, ndamafambiro avo akaita kusvika nokose kwavanenge vakaita kuti mutumbi upfutsike. Vanochataura kuti takaitei. Asi mushungu yemhuri ndeyekuti mapfupa aya vagozosangana nawo. Zvakanaka kureva kuti kusumuka kwemhepo uku ichiuya kuzoripa, ichauya kuzopinda mumusha wozotaura kuti chindiudza chivataurirai ava handei kwamakandiisa. Ndopavanenge paakuchitaura hondo yakuti chakati changu chiye chawakataura uchipaningana uchigadzirirwa zvinoti tora uisapa, zvakati zvangu zviye tora uisapa, ndiwane kuzorora. Kureva kuti mhepo ndo inenge yakukurukura yatungamirira vanhu vose pasina matare, vachitofamba nevanhu vose. Taenda apa tatora izvi, taenda apa tatora izvi, taenda apa tatora izvi, mochiyanana. Ndimunozoziva riri mberi vazukuru kuti muri kuda kuti zviitwe sei. Handizokuti vazukuru ripwai pamwe hamusi kuda kuripwa, handizokuti vazukuru itai zvakati pamwe handizvo zvamuri kuda, asi chandiri kuda kuti dare rikuitirei kuburitsira nhau yenyu ifambe zvakanaka. Saka hatizivi sekuru kuti tikawana zvinhu izvi sezuva ramangwana tinokwanisa kodzoka eni. Zvakanaka muzukuru, pamangozviwana dzokai nditoita nhau idzodzo vazukuru, indatomirirawo iyemi. Ndinotenda. Ini mubvunzo wangu uri pakuti sekuru kana zvinhu zvichinge zvaitika sekutaura kwamuri kuita, takuda kupawo chenjedzo kwamuri, hazvizodi imimi here kuti nyaya dzifambe zvakanaka. Tinoita sei kana vanhu vachinge vasvika? Zvakanaka muzukuru wangu, hazvina chakashata. Dare rati ndeda kuti ndikuburitsirei nhau iyi pachena. Imi ndimuchazoona kuti zviri mberi tichazonge tina teteguru vachitikomberera nhau iyi. Ndaimi mati muri kuda kuziva pamwe nekuona, handiti ndinokuzivisai mobva maona. Zvamuchayanana, ndesaka ndati handiti muzukuru uchibva waripwa pamwe hausi kuda kuripwa, mutupi wako wakaenda, pamwe uri kuda kutoti wo aendesewo wake miviri mitatu zviri kwauri. Saka handikutungamirire mberi, ndiwo unozoziva chenjedzo yezvauri kuda. Wakada kuti ndizova ndiripo tichiita nhau dzacho kusvika dzikombererwe kumicheto, aiwa ndiripo muzukuru. Asi ndada kungokuonesa kuti aiwa nzira yagara ichiita kuti mwoyo urambe uchirwadza iri apa, nhau dzako dzakamira sei, zvinova zvichiramba zvichitaurika. Aiwa gwara rako rakamira izvi nezvizvi nezvizvi nezvizvi, sekukurayiridza kwandaita uku, sekupiwa kwandaita nedare kuti ndomamiriro akaita nhau dzenyu. Mune pamwe pamunoda kubvunza pamusina kunzwisisa vazukuru wangu? Zvakanaka. Manzwa ataurwa nedare rangu handiti nditaure mazwi ayo ndichidaro, nekuti ndo zvabuda mukati medare rangu vazukuru, handiti? Zira yataura yakadaro.
ndine mubvunzo wekupedzisira Zvakanaka. nyaya iyi tiri kuiisa pajekerere nekuti takatendeke tatomboikanda pajekerere mushure mekunge zvambotaurwa kunzi mupenyu anoda kuburitswa. Saka vanhu vanoda kuziva zvino hatisi kuziva kuti chinotanga chii. Munotanga kugadzirira mhuri iyi here tisati taburitsa zvepachivhitivhiti tozozviburitsa, kana kuti tinozviburitsa tikazviburitsa pamwe vanobva vangwara vobva vamutsa hondo nemhuri totitungamirei toita sei? Zvakanaka. Dare harina chakashata muzukuru. Zvese zvakanaka kuvataridza kana kusavataridza, asi nhau yandotaura ndeyekuti ava vakakurumbidza vatungamira kuita nyaya yandiri kuita iyi. Ndandine pawakavharwa panoita kuti nhau dzavo dzitenderere panzvimbo imwe chete, ndopandabata. Ndopandoda kuti takagadzira ipapo chero wakaona havana uchenjeri hwavanoita muzukuru. Chiri mumaoko mavo havachiputsire pasi. Andiri wapanzwisisa. Ndavakachibata mumaoko mavo havachiputsire pasi. Saka tiri kuti hondo todzidzorera kudzisumudza dzodzokera kupi? Ikoko dzobuda. Zvapo kuti muri kuda kutanga vaitirwa dare iri, nhau yavo yabuda uku, wozoita kuti vanhu vazoona kuti aiwa zvakanga zvatozotaurika zvakadai, kana kuti nhau iyi yotungamira, asi hazvina chakashata. Nekuti kutaura kwandiri kuita dare chiri kudiwa kusumudza chete hondo. Ndakunzwa mazuva aya achitaurika taurika saizvozvi muzukuru. Ari kuita pfundukutu mufuwe, akambumbunyidzwa, but ari pano paari kuda kupfundukuta kuti abude napo, asi semunhu akatsimbidzirwa haakwanisi, anotoda simba redu isuwo tinorarama tichikutidzira kuti zvifambe segwara rakadaro. Handiti mapanzwisisa? Mwanasikana ka? Zvakanaka. Ndinoita kuti dare iroro ritiitire zvakanaka. Nzira iyi ifambe zvakanaka, asi ragadzirwa sezvipi? Saizvozvo. Uchenjeri utoripo muzukuru, wagara watotungamira kare, wakatotungamira kare pakutogadzira zvinhu zvani zvavo, nekutaurika kwazvinenge zviripo, nekumbonongedzana vari kutogeza mishonga. Handiti vari kutoziva. Wakanzwa bofu richiti ndokutema rakatsika dombo. Saka wakanzwa achisimwingirira paya vachiti itai, wakamuona ngavauye wamutore mwana wacho, ngavauye mutore. Vari kuziva pawakatsika, vari kuziva kuti vanogona kukusvedzai, kutendera nekutendera vachikusvedzai, vachiziva kuti hamuna chamuchaita sei, chamuchawana, kuti vazowana kuramba vachienda vachitaura, pozova pane daka rakakura rinozogadzira futi makuva ekubatirana mishonga yakashata. Handiti wapanzwisisa? Saka nhau iyi nedare iri sekuri pfumbata kwandariita rinoda kuitwa sekuita kwandaita kuti modzi iyi ibude, towana kuenda mberi. Pari kunzikwa isusu tinoda kuti nyika izive, sei ndiri kudaro, ndezvekuti chiprofita chikabuda mvura yanaya zvinonzi hapana chawaprofita, kana kuti hapana hakata dzawaita, nekuti mazviburitsa zvaitika. Isusu chikumbiro chedu ndechekuti tizviburitse, mhuri yochengeteka, nyika yozoziva kuti madzitateguru achiri kuburitsa zvakavanzika zvisati zvaitika. Kana mhepo yozobuda mudzimhuri dzavo, kana kwaakaiponderwa ikoko nevanhu vese vakaita izvi, zvinenge zvichinzi takazvinzwa. Zvino tikazozviburitsa zvabuda zvozonzi havanga vazviona, zvoita sekunge takagara dare rinei mushure mekunge nyaya iyi yatanga kubuda kumhuri iyo yakaita mashiripita nengozi. Ndo mafungira kwavanoti vabereki vanofunga kuti hanzi mazano marairano. Nangu mafungira wangu pamuninga rasiki. Ndona sekuti vanhu zvikakurumidza kuzikanwa zvinhu zvinogona kusazonyatsobuda zvakanaka. Vanogona kufamba kumwe futi zvikatitorera nguva. Chero zvinhu zvikazobuda zvikazikanwa kuti vana tateguru vatiitira basa, zvemashoko tagara taneta nawo, zvavanokomenda vanhu taneta nazvo, isi tichingozwa kuti vana tateguru vakatigadzirira nyaya dzedu dzikabuda. Tandaifunga kuti zvikazobuda chirimbani chedu chagona kurova zvakanaka. Zvakanaka. Bvunzai wazukuru mune mubvunzo.
muchiona nemafungo enyu amunenge muchifunga pamusoro penzira namatare. Haina kuchenji dzakatsuro tikatsuro kafanira kuti kakachenji dzakanitiza kabatike tikambozvita vanhu vasati vaziva tokunokabata panzvimbo kusati kachinja nzvimbo. Zvakanaka. Dare rangu riri kuti nyaya yandiri kutaura iyi muzukuru yatakatanga handiti mukuziva kuti tiri pamukoko wenyuchi. Kozvamakatora chimuti muchiujunga nyuchi dziri kumbumuka idzi mati dzakambumuka wakagara padzinda apa hadzikurume. Dzinokuruma. Ndiri kutaura nawe kuti imi munenge makatobatwa muchinzi mapererwa musisina dzimwe nhano dzamunogona kukanda kuenda kupi kuenda mberi. Asi nhau dzakaita muzukuru sekutaura kwandiri kuita kuri kunzwa nhau iyi ndinobva kuno ndakubatai padare ndakupfumbatai tarisiro yavo neshuviro yavo yavari kuda ivo hakuna chinhu chinobuda. Ndesaka manzwa muzukuru ndakuti ndinokugadzirirai mhiko dzipi idzi. Handiti nhau yangu iyi ndikuda kutoti iwo waione kana vachinge vaiona handiti vochatanga kumhanya-mhanya. Kwavanomhanya-mhanya ikoko kamuzukuru wakamhanya kumupostori wakasvika ndokunonomutswa mhepo iye kaimwana yobva yapotera ikoko zvotangira ikoko maha kuchidzoka. Handowapanzwisisa muzukuru. Vanoita kuti tsigiro yavo netsipiko yavo mukumhanya-mhanya kwavanenge vachiita kuda kutsipika nekuzorodza hondo iyi vanonomutsa karere. Vanokamutsa nei? Vanenge vamhanya. Handiti ndikuda kuitirwa zvinoda kuitirwa zvotonzaiwa kahondo iyi yatova pamurika iyi. Onai mwana uyu zvaari kuita ngaauye apa mhepo yobva yatobata ikoko yotadza kudzimurika kubva ikoko. Musha wese waakunetsa vaakuchiunganawo ivo mweya uyu uchitaura zvauri kuda kuita sei zvauri kuda kutaura. Ndanhau iripo ndekuti pano pandoda kutoti vanonobata ende vanoenda kupabata vachapabata nekutiza nekuda kutsvaga uchenjeri vobva wamutsa karere kai kandiri kutaura kai ndopane nhau yani ndaipapa havana kumira vari kutotaura kuti makatijunga-junga apa. Handiti vane zvakutarisira pano zviri kutogadzirirwa papi ipapa. Saka nhau inenge iripo ndekuti vanotanga wapima nhano dzamunenge mafamba voona kuti muri mberi here kana kuti ndakusiyai kumashure voona kuita kwavo kwavanenge vachida kuita sei vachida kuita. Indotoda kutoti watomhanya-mhanya mukunonotsipika kwavo kwavari kunonoita uko vari kuenda kuzvibatira wega moto. Ndesaka ndakutaurirai kuti nditsvagirei zvandataura zviye ndikugadzirirei nyaya yenyu ifambe zvakanaka. Musamuwande, musaite sikireti yake yekuti chero ndakakuti hoko yenda unorovera mumba wako muzukuru irovere rakacheka nyika achiona kuti ndo zvauri kuita. Ane mapitsa ataura kuti ndikuya kuzoifukura uone zvatinoita. Ndawakatomunyenyeredza nekumupoteredza anogara akakubatai kumeso nekuti anenge achiziva anokurondai kwese kwamunenge muchienda. Iye imi munenge muchiti muri kumberi but iye achiziva zvinhu zvamuri kuronga saka hamuna zvamuri kuita. Kumuwanda hakuna chinoshanda ndaanenge agara muri pachena. Handimapanzwisisa nenhau yekuti ari mberi kwenyu ende akakutungamirirai mberi kwenyu. Ende nyaya yandotaurai mapostori akaitaura waitaura anenge ari mberi. Saka ndokukurukura kwedare nenhau iyi pakati pekugara kweupenyu wenyu wazukuru nekurarama kuti nyaya yedu igone kuenzana iputsikire pasi zvinhu zvedu zvifambe zvizarurwe. Handimapanzwisisa mhiko dzetoverenga idzi ndatodziverenga kuti kana iye achidzinzwa dzichiverengwa anofanira kuziva kuti izvozvi zviyo zvingandiuraya. Handiti asi ndenge ndichiziva zvandinenge ndichiita. Ndizvozvo zvakanaka vazukuru. Ichokwadi vazukuru vangu munozarurirwa kuti nzira itiitire zvakanaka tigone kusunungurwa kugara kweupenyu nemukurarama vazukuru. Handiti tifambe tinodzoka mangwana. Zvataurwa izvi zvinhu zvinowanikwa todzoka mangwana kuitira kuti vauya kudunhurisire kwavo zvekare pavanodzokerawo vachifamba mazuva isusu tinozotanga kuburisawo zvivhiti zvedu kuitira kuti nyaya dzacho dzimire zvese nekuti
isusu tine hondo dzatinorwadza musingazivewo dzekuti ana sekuru vanonyepa vanoda kutaura zvinhu zvaitika. Izvi tiri kuzviitira kuti imimi mashandiswa sehwayana ndimaiswa padanda rekuti dzimwe mhuri dzine nyaya yakafanana neyamwinari vagoziya kokuenda, nekuti tikazoitaura yabuda chaizvo chaizvo vanhu vaya havauye kana kuna sekuru kana kunani kuti vabatsirwe, nekuti vanenge vachifunga kana handifunge. And ivavo vacho vanezenge vachizouya ivavo ndo vanhu vanezenge vachitsvaga rubatsiro kuna sekuru, sekuru vachitaurawo zvinhu zvavanenge vachida. Sekuti sekuru idare vavo variita kwamuri pachena, asi pfuma yavo ichabva kupi? Kune vachauya vaya vachiti zvamakaitira mhuri yekwanyatsungu tiitireiwo. Ava vobva vataura ndikuda mombe mbiri ndokwakuchibva chi. Saka toda kuti pachirungu totora kuti zvibhalanse, kuti sekuru vagosara vachiwanawo zvavanowana mune ramangwana kana gore rinouya. Asi munhu achiti ndakaona vhidhiyo yamakaitira mhuri iyi, aiwa ndagutsikana. Ndo pane nhaurwa yedu, noti dai anga ari matare ekuti sekuru vanogona kuuya votora kuti ndisumudze nyaya yenyu. Ameno sekuru ibovataurirai ndingakuenderei kumberi, musumudze nyaya vazokora vanofanira kuziva kuti panodiwa makwati akadii, dai manga musina kuvaitira pachena nekupotera kwavaita kwatiri. Zvakanaka muzukuru. Nhau yenyu iyi aiwa tabuda mudare ratateguru Mariga Zhuru. Vatsanangura matsananguriro avaita kubva pekutanga, asi chavataura ndechekuti hongu munganzwe kuti mupenyu chingave chokwadi, nekuti mweya wake nepfungwa dzake nemapatsa ake zvichiri kushandiswa kuvanhu vakamutora, asi vamutora chavakazoita ndechekuti vakatora mapatsa ake, vachinge vaatora vari kuashandisa kuti vave nepfuma yakawanda. Ndo zvatanzwa mudare ratateguru. Chiri musakasaka chinonzwira zvizhinji mazvinzwa. Tiri kuramba tichida kunzwa kuti imi munofunga sei pamatare maviri atakuitira ya. Chatiri kutaura ndechekuti laikai page, nekuti part 3 iri kuuya yatiri kuenda futi kune rimwe dare tozosanganisa nedare rekutanga rakataura kuti mwana mupenyu ari muhozi. Tozosvika pakuti kana vataura kuti haasisiri mupenyu, vanogona kumutsa, kana vamumutsa nyaya iyi tinenge tiri tese. Asi kana usina kusubscribe kana kuklika notification button, hauzoziva zvichaitika kumagumo kwenyaya iyi. Chandiri kukukurudzirai ndechekuti kuti muone part 3 subscribe tigoya muchiona kuti rimwe darewo riri kutaura kuti kudi marenge nenyaya yemwanasikana uyu, kuti pave neclosure mumhuri mavo. Kana ari mupenyu tiri kuramba tichitaura kuti tinoda kuzodya naye sadza. Kana paine zvakaitika mukati muupenyu hwake akatsakatika, tinoda kuzoziva pane mapfupa ake, kuti agozotorwa agozinoitwa kumaheroes emuno muZimbabwe, tigozoziva kuti itirai akarara apa ndo paari. Zvimwe zvese zvinenge zvichiitika zvokuripwa nengozi zvichaitika kana achinge akaparara, munenge muchizviona panapa. Saka isi nyaya yekutamba nayo. Saka tiri kukurudzirai kuti subscribe kuitira kuti mangwana tigozoona kuti matare achiri kubatsira here mupenyu hwevanhu vatema nekuzara kwaita chiKristu mazuva ano, chichitaura kuti vematare havana zvavanoziva, havana zvavanogona. Tichazozvionawo ipapa kuti zveshe vanenge vasingazvione here. Chandingangokusiyirai futi ndechekuti patakanga tiri padare rekutanga paitaura kuti mwana pane paari, pane munhu akabuda akashoreka, murotwi anoenda kumakereke, akataurawo zvekare kuti makaungana zvenyu, asi ndiri kuona pasina chabuda. Ndiri kuona dare ramakaunganira panapa pano pavillage 9 richingoparara, vanhu maakungonongedzana maakuita sei. Pari zvinezvi hatisati taakuziva kuti akanga arotswa here zveshuwa kuti hapana chamuchawana pamunhu wamuri kutsvaga ari mupenyu. Zita noZuvesa Tofumana ndakamirira Kundai Chitate. Tinosangana zvakare mudare rechi3 tichipfuurira mberi nenyaya iyi. Mazvita.